Jure. Ndakakuma jure. Yeka. Ndakakuma jure. Iwe. Ora hii ndakani. Iwe. Ndakakuma jure. Iwe. Ndakakuma jure. Iwe. Ndakakuma jure. Yeka. Iwe. Sipogawe hapo zokera sure. Shivo. Shavululu uya formation. Chabla huku. Dio chayo yo. Baba mau kamera ngaji. Yo sero nasari. Suka gati. BabaRuva? Sim. Eu sou guarda bas. Ropera chefu redu. Vura kutopera. Mafunga kugeja rimwe. Ndi mangwana. Womogara mangoitira. Kutongoda gara kangogadzira zvamangwana. Oh. Geja mangwana ngobuya semenga tango sanganisa. Otherwise zviri sei? Akuipo. Madhiripu iri. Blood. Blood. Serapo. Iri rakatopera iri. Pakashandwa pano. Juju baby. Alpha. Jiji lulu. Alpha badi mfana. Famba nemi. Ndiwo kajombola kudai. Wakati ndiri zvekujairigwa. Ajamuka. Alright, mozopinda makadai. Takufurandi guys for the people. Tavakufurandi. Mazongo zivharavhara papo. Then ine uko kwavhagwa. Kana pesa vaenda kunoita sei? Ndaona ngepesa enda ukoko. Saka ndokwatiri uku. Vakomana vachita zvari kuita. Takufurandi. Mboenda. Wodai. Uyakuita ichioma mukati mese munomu. Makaplastiwa. Mukati makaplasta mapera. Kudo. Ndakachena. Iwe. Ndani basi ndakubhadharira BabaRuva. Abasoveka vanopuwa zvinhu. Ngadisune bare. Indro izine chinhu chako mubva kutoda kunabere. BabaRuva. Ndambodada chimboda kutendawo vanhu vanozofungwa kuti ngatipuka. Jacket iri munoona iri. Australia. Yes. Jacket. Kodwa andarisegura ndegura pwera. Saka jacket iri pandakaripuwa mazuva iwayo chachiri chimbambamba. Kureva kuti zviri kuita. Andiri kuti zviri kuita kuslima konetsa kagaisa. Saka jacket iri ndakaripuwa gore rapera. I remember ipapo pakati kaine kanzovhura wardrobe. Kasvika rikavhura wardrobe. Ndandina washi. Because rawashi andinoona rakada kudai so. Iri mbatiro rangu rakada kudai so. Gogo wedu nasekuru wedu ndo vanogara kuAustralia vanga vauya mva vatiti come and see us. Vana washi tainda kuya. Ndapinda muwardrobe. Saka kuti iri nerimwe remeruni. Ndo ndakakwanisa kupinda. Ama mune zvinhu. Ama
zvuri mukati momu. Saka jaketi kana asikati jaketi rangu gambo ndipodada naro plus kaningoti ketuwo suni kuna gogo vedu vavo vasinganzwi zvakanaka navafunga nhasi mbiya vangu ava vekundipa jaketi ndine majaketi zvemhiri kwemakungwa ini maizvisiva here riya rimwe rinovaima ndirei nhasi tiri pangu jekudada kunoti kutsvaga musembotka kuchaiwai ndire UK kwete imwe ndombosunga musoro yakaita dhukwi nezvekera nesikafu ndire UK kwete jombo imwe nebhindi so mumakumbo ndire UK kozoti rimwe jaketa iroro munoti pamwe morisasa nambokudzai ndire Canada modziziva here kana kuti Canada chi kuti chii chinonzi Canada imi muchifunga kuti ndikati Canada mofunga kuti zvoreva kuti muzive kuti chii chinonzi Canada chinonzi UK amuzivi anongohwawe chikwai ku UK kuti kunzvimbo kwakuti ko Canada kuti ku Canada asa mozizai kuti mune mafanzi ekuCanada nemafollower ka vanokufallowai vari kuCanada vamhuri sei vanhu kuCanada ivo haisi tiri kuno tiri kuno zvedu hacho kubva nebasa redu hari kufamba chaizvo kuCanada kunoita United States of America United States of America yes Australia UK United Kingdom United Kingdom South Africa Ziva zvavo Botswana Namibia Mozambique moita kumwe ndekupi Thailand China vakawanda zvenyu vakawandisa chitaura chidzokorera nyika dzanapokudzai tambotaura izvozvo tabva kutaura izvozvi taurai mbiri dzamuchiri kuziva dzakabva kutaura UK South Africa Zambia manyana ini BabaRuva indika toda selfie nhasi naBabaRuva celebrity unosele kuti vanhu vatikasangana nevanhu kwatofamba asi vanhu musaterepa vanhu vanondidzinga mupikicha ini voti toda kutogwa pikicha yaBabaRuva guys Canada hande Canada United States of America Australia Australia varikofutwa nokufollowai vari kwavari ikoko chandoziva vanhu vanenge vachitexta umwe wacho ndototi kune vanhu vanototiona vari kugogate kotanga totanga nemuzimbabwe mazimbabwe dzimuriseiko iwe dzakakumashure iwe dzakakumashure iwe dzakakumashure iwe dzakakumashure iwe dzakakumashure icho dzakakumashure iwe dzakakumashure yeka iwe dzakakumashure iwe ora idadani iwe dzakakumashure iwe dzakakumashure iwe dzakakumashure yeka iwe sifogawe yapodzokera sure Shivo Lulu, we have formation. Tarirai uku. Dio chaiyo yo. Wewe mama tukamira mati. Ndio sero nuya, sero nasari. Suka gati.